Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Sekuvimbisa kwandakamboita kuti kana makombiyuta akakwanisa kuzogadzirisika ndichazodzoka ndoverenga confession yandakatumirwa. Zvekare ndanga ndichikumbira kuti mukoma makandisendera voice note ine confession yandiri kuda kuzoverenga. Please WhatsApp me again because I cannot find your number anymore, and also I cannot find your chat, so just say hi again tikwanise kutaura. Rekai ndibva ndaverenga nyaya yacho. Hanzi, hello, here is my story. Inini ndiri murume ane makore 40 ekuberekwa. Ndinogarawo munyika yangu yechizvarirwa inova Zimbabwe. Ndinogara neumwe wevabereki vangu. Nyaya yangu yakamira sekudai. Kubva ndichiri mudiki, wose wandaisangana naye aiudza vabereki vangu kana kuti inini kuti ndiri munhu ane chipo chake chaakabata mumaoko ake. Kunyangwe kwataienda kumasowe kana kunobatsirwa, kwose kwataifamba kwaingotaurwa nezvangu. Wose anenge atibatsira aibva ataura chiprofita chekuti mwana uyu wamunoona ramangwana rake munhu wekuti achava mupfumi kudarikidza vamwe vapfumi muno muSouthern Africa. So kana ndikatarisa zvose izvi, I can see kuti it was a big mistake, nekuti with all the prophecies kwakabva kwauya ma-enemies. Ndaiva munhu wekuti panhau dzekuchikoro ndaiva extraordinary, even sports wise ndaiva excellent. Asi zvese izvi zvakazotonhora mushure mekunge ndaita move in nababa vangu. Previously, baba naamai vangu vainge vakamboseparata, but they had recently reconciled. After I finished school, ndakambobuda ndikaendawo kunze kwenyika. Zvese zvainge zvakandiringanira mukurarama kwangu. Ndakati ndiri kunze kwenyika kudaro, baba vangu vaigara vachingonetsera kuti ndidzoke kumba. Kufona kwavaiita vainge vachindikwezva mwoyo wangu nekuda kwemabusinesses avo, vachindivimbisa zvinhu zvihombe. Pandakaona kuti pressure yacho yainge yakanyanya, ndakazongoita give in, ndikabva ndadzoka hangu kumusha kuti ndiite zvido zvemubereki wangu. Ndakati ndadzoka muZimbabwe kudaro, zvose zvandainge ndakavimbiswa hapana kana chimwe zvacho chakazadziswa. Asi kana ndikatarisa ndinoona kuti baba vangu munhu wekuti ane hupfumi hunotyisa, uyezve munhu ane mukurumbira muZimbabwe zvose nekune dzimwe nyika. Vabereki vangu kundidaidza back to Zimbabwe, chushuviro chavo chaiva chekuti ndive munhu anotambura. Semunhu ainge atambura, ndakabva ndatanga kufambawo ndichibvunza kuti ko dambudziko ringava richibvepi. Asi kwose kwandaifamba ndaingobata vabereki vangu. Mukufamba ndakaudzwa kuti baba vangu vakaita mhiko yekuti inini ndisafa ndakabudirira mukurarama kwangu. Baba vangu zvichirondedzerwa zvinonzi ivo vakabloka my destiny. Fast forward, there was a time whereby I would go around ndichibatsirwa. Ndaiti kana ndikabatsirwa kudaro zvinhu zvaimbovhurika kusvika panguva yekuti ndakatomboita 3 to 4 cars. Munguva iyoyo ndaiti kana ndikabuda mumba kuti nditi handina mari, hunge ndiine only 1000 US muwallet mangu. Saka zvinhu pazvaifamba, hanzi ivowo baba vangu vainge vakaomerwa neupenyu, saka vakabva vafamba ndokubva vabloka zvekare upenyu hwangu. After baba vangu vabloka upenyu hwangu zvekare, hama dzangu handitozivi kuti ndingatanga kurondedzera ndichiti kudii. Asi ndakaluza my beautiful house, the 4 cars, zvese zvakangotsakatika. Zvinhu izvi zvakaitika muna 2015. Kubvawo ipapo handina kuzombonakirwa nechimwe mukati meupenyu hwangu. Ndanetsekana neupenyu kusvika pastage yekushaya kana dhora rekupinda mutown chaimo. But pose pandinofamba, there are only 2 people vanobatwa. My father on the financial side, amai vangu nyakundibereka hanzi havadi kuti ndiroore
kutambura kwangu ndiko kuri kuita kuti ivo vakwanise kudya rifa. Chinondidzimba mumwoyo ndechekuti mabusiness ideas andiinawo kana ndikawana mukana, kana kuti ndikawana one who might be willing to implement them, they can become a millionaire. But hanzi miko yakaiswa pamusoro pangu ndeyekuti ndife ndisina kana chii zvacho chandiinacho. Vabereki vangu vakasvika pastage yekuisa miko yekuti ndisafa ndakawana anokwanisa kundibatsira. The painful part ndeyekuti my parents, they can go around saying kuti inini handina kana plan neupenyu, yet they know kuti ndivo vari kukonzeresa kuti inini ndisakwanisa kubata chouviri. Ndakasvika pakuudzwa nevamwe madzibaba kuti zvakaiswa pandiri zvikukutu. Muprofita uyu iye akati haatozivi kuti chii chingakwanisa kuparadza miko idzi dzakarevererwa pamusoro pezita rangu. Saka hama dzangu ndiri kutsvakawo rubatsiro kubva kunani nani zvake angakwanisa kundibatsira, asi zvinhu zvacho zvinotoda vane hana dzakasimba. Kana kuri kunzi ndinenge ndaitawo mhanza ndikakwanisa kubata mari, ukatarisa mumaziso mevabereki vangu unotoona kuti munenge muzere neukasha hwekuti ko mari iyoyo waiwana sei. Vabereki vangu ndinovarota vachirwa neni, asi nguva dzose vanondikurira kuhope ikoko. Ndakaudzwa kuti pandiri ndipo pagere chikwambo chavo. Right now I have a very big problem. Fortunately, I have had a lot of people that I know, so I have 2 contracts. If I have to do those contracts, ndinokwanisa kuwana close to $400,000, but for me to raise the startup cost and kwanisi nekuti already vanhu vanondiziva ndiri munhu wemari. Saka kuti ndikwerete munhu mari ndinoita sekunge ndiri kujoka kana kutomuseka. Munhu anokwanisa kundikumbira $500, asi muhomwe ndinenge ndisina kana $1. Asi kana ndikangoti handina kana mari, munhu anotofunga kuti ndinenge ndamunyima, asi zveshuwa ndinenge ndisitorina kana sendi zvaro. Sometimes ndinokwanisa kuenda to a restaurant for a meeting, then kana tobuda paya my business partners can ask me, where is your car parked? Asi kana ndikati mazuvano handina kana motikari, hakuna anokwanisa kuzvibhiliva. Vanhu vanotokuudza kuti we know kuti you are driving a luxury car, asi kungoti haudi kuti tizvizive chete. Saka this is the story of my life. What I am looking for is munhu akatosimba anokwanisa kuzvikunda izvi, because to my knowledge my father is a very big man. Munhu ane mabusinesses ake kuSouth Africa, kuMozambique, kuKenya, Nigeria nekuUganda. Baba vangu zvichitaurwa izvo vanonzi ivo vakatora mishonga kuMozambique vakapama zvekare vakanosimbiswa nemishonga yekuUganda. Vachiita izvi chinangwa chavo chaiva chiri chekubvuta zvipo zvangu zvandakazvarwa ndakapfumbata. Tichitaura kudai zvipo zvangu zvimwe hanzi zvakachererwa pasi peocean, so I really need your help. Zvinhu izvi hazvisi kutambudza inini chete, asi kunyangwe my siblings are suffering also, because kana ukazama kuda kubatsira vanin'ina vangu ava nemari, ungava uri hama kana kuti mutorwa, zvinozoitika ndezvekuti kana ukangopa my siblings mari, mishonga iya in the spirit will then take your blessings, nekuti kukweretesa kwaunenge waita vanin'ina vangu mari yako, iyo mari yako inobva yatanga kukamurwa sekunge munhu akatora chimbadzo. Aya ndiwo matambudziko andiri kusangana nawo mukurarama kwangu, even though zvinhu izvi zviri kuaffecta muri yose, asi zvakanyanya kuwandira kwandiri. Kutambura kwangu uku inhau yekuti baba vangu pavakatora mishonga yavo vakabva vasarudza inini kuti ndizova uyo achapiwa nhaka yavo yemishonga yavo iyi.
when my father dies, I have to take his crown of success. Chinonyanya kundichikisa ndechekuti ndine this sibling of mine who passed away last year. The scary part ndeyekuti ndakanze the same time yakashaya this sibling of mine ndipo pane chiga changu cherufu. Zimbabwe ndiri kutsvakawo rubatsiro and it's urgent nekuti handingafiri mhaka yandisina kupara. I am really in a terrible situation. Ndichange ndirimo mucomment section. Iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa namukoma vedu. Mukoma kana makateerera ndanga ndichikumbira kuti mudzokorore kunditi hai ku WhatsApp tirambe tichingotaura. Vadiwa vateereri kana kuine anokwanisa kubatsira mukoma ava, please feel free kuuya ku WhatsApp kwangu tione kuti mukoma vangabatsirikana here. Asi mazvinzwira hanzi ndiri kuda uyo ane hana yakasimba nekuti zvinhu zvacho zvakatochererwa muocean chaimo. Rekai vataenda panyedu inotevera. Mukomana Shimakadi ndauya manye ndakuchitanga bandaka life yangu na ndotoda uyopo maybe kumaprofita kumachichi kumana shi upenyu wangu ausukuma ndinaomboenjoy life yangu even kana marriage yangu che right. Ini ndakakurira kwa mbuya kwana kumusha kwa mai ndikagarako sikanda form 2 ndikaramsikandwa ndikambobva ndikanogara ugweru. Azvo zvazvisingafambi zvakanaka handidi kunyema. But first time yangu nababa wangu warambana saka takazongokurira musha kwa mbuya ine hanzvadzi dzangu asi magariro atakaita ainge ainhamo taingotambura chero momu dzedu aitibata zvakanaka asi taizoti tikasara manje nevabereki vavo hataibatwa rafu. Saka zvadaro chikoro ndakazopedza zvemusimba chaizvozvo. Chikoro ndakazopedza zvemusimba asi ndakapasa. Ndapedza kudaro ndapasa kudaro kutoti basa pano kuona chandamboenjoya basa. Ndakuwana by 37 ndazotanga kushanda last year and ndoshandawo paprazi. Isa tukushanda edu titi garden panongo nemombe pakungoshandwa mombe negarden boy ndobasa ratingoshanda weroro. At least manje ndakarowana basa last year muna March ndo first basa randototi ndakatokwanisa kumboshandawo mukati meupenyu wangu zvinhu zvavo zvisingafambi. Well list ndakandidzikira mashina mja ndakatanga kunamatawo 2021 ndonga muna naJune 2022 ndopandazowanawo basa rinenge rinani. Zvinhu zvangu zvaisafamba nemukadzi wangu iye tichitambura chiita sei asi takakwanisa edu kuramba tiri pamwe chete. Then panhau yandinayo ndingataura rangu zvakawanda inhau yake mukadzi. At 2014 takanetsana tachiri kugara edu kuZimbabwe muHarare mataigara. Saka tanetsana kudaro munhu akaenda kumba kwavo abasvika kumba kwavo aibatoiswa passport nehanzvadzi yacho ine handizisivi ndiri kuHarare. Passport ichibva yabuda indibva ndazotevera mukadzi wangu semunhu aida mukadzi wake. Ndasvika kuya ndakasvika kuzvishowa tikataurira nyaya nevabereki vemukadzi kusvika tawirirana kuti nhasi unoyu ambuya vangu inini mai vemukadzi vanondida zvisingaiti asi handina kubvisa mari yakawanda kumba kwavo asi vanondiudza vakazvitaura pachena mberi pangu live and direct hai wewe mwana wangu unomuda chero zvikaita sei ndiwe munhu unoda mwana wangu zvechokwadi urombawo hauinawo asi mwana wangu unomuda. Zvadaro musi wandasvika kukonyipedza nyaya dzangu kutaura naatezvara pamusoro pemukadzi ndabva ndafundawo netsano vari kuno kuSouth Africa aibva anditi ngwasha tiri kumbirawo mukadzi wako wamboya kuno since uri kuita zvechikoro. Ndaita kosi yandaita paHarare Poly asi handa kuzotoipedzawo nenhau dzemari plus mene zvaingoitikawo mulife mangu hazvasina kumira zvakanaka right. Ndabva fundawo payani mukadzi wakutomwa mukumbira wekuno awane mari yekuchengeta umwe mwana since iwe urumboita zvemabhuku zvekuchikoro chibva ndabvuma
Samkwazi wangu kwaya kuno 2014 abva anoshanda kupurazi koshanda sisi wacho, then ashanda kupurazi koshanda sisi wacho ikoko abva adanana neumwe murume ipapo anga ari foromani. Vabva vagara vose for 5 months kubva August kusvika December. It was 2015 andikutaura nezvayo. Then 2015 ndaitaura naye everyday pafoni ndichiita sechiwirirana ndishwanda kusuwa chichi asi ina handizitoziva kuti munhu akatorera nemunhumba. But then pakazoita time yekuti munhu akabata nhumbu nemufesi yeye. Nhumbu iyoyo handizivi zvakaitika kumapurazi kwavaishanda ikoko. Mukomana wacho anga aine hanzvadzi yake ikoko, saka hanzvadzi yacho hamene mashoko yakataura pamusoro penhumbu iyo yanga ine mukadzi wangu. Then nhumbu iyi mukadzi wangu achibva atiza nditana akaita zvokutiza apa mupesi wanga atobudisa mari achiti mari inoda kuti unokuroora. Then mari yaya mukadzi aibva ati achiri kanditange ndaenda kuZimbabwe ndinoudza hama kuti urikuda kuita sei, urikuda kuroora. Ndovakatiza murume uya ndokutouya kuZimbabwe ndonogara kumusha kwavo. Ndobva andifonera nditoona namba dzekuZimbabwe, ina ndiri kuZimbabwe. Namba dzekuZimbabwe idzi ko wakuno chichiita totaura paitawirana hakuwafa tichiri tese saka uya akakuno kumba nditaura kwaRarare saka nzi ndichauya. Ndoba vakazotagara akanza nenyaya ndoda kuudza feti nsandauya. Hana yangu yakarova pakandiudza mashoko wandikatoziva kuti hapana zvakaitika. Ndobva andiudza kuti asi Mwari ndakarepwa ndiri kubasa so ndiro takatanga kuti ndakapindirwa nemunhu ndakarara. Sisi wake wanga wasipo wangaenda kulive, saka ndapindirwa nemunhu ndakarara. Munhu akakwanisa kurara neni, saka paanga akubuda padhoo ndobva ndakakwanisa kuona gotsi rake asi nemunhu ndakamuziva. Then mandazozvitarisa ndakabva ndaona kuti hazvishuwa ndatorarwa panapa nemunhu asi ndokubata kwakaita nhumbu. Nomasvika ndakaudzwa kuti first ndikati kana zvakadaro hazvina basa iwo yatitese yatigare kanzi ko nhumbu kanzi nhumbu hapana. Ndikati nhumbu hapana uya tungoita kunge yangu. Ende zveshuwa mukomana acho ndiri kutaurira iye secret yekuti izvozvi zvabereki vangu havazvizivi asi patova nemwana atova ne5 years zvatoenda kuchikoro nditori nayo muno South Africa ndotovaitira zvese. Mupesi wacho ndakatosangana naye tikatotaurirana zvese mumapurazi ikoko. Alright, zvadaro adzoka takazogara 2015 muna December pakauya pakazoya January kwaRarare patatanga kugara ya 2016 patanga kutogara edu nenhumbu yasvika mwana azvaro. Right, zvadaro 2019 ini ndakazouyawo muno muSouth Africa. The first time yangu yekuzouyawo muSouth Africa imba ndatishidzwa nehanzvadzi dzake dzemukadzi dzanatsano. Imba ndasvika imba ndatangawo kutambura nditsvaka basa chichi hapana kana chaifamba. Svika ndazoshidzwa kumapurazi kusemupurazi iroro raakashanda iroro nemufesi akamumitisa iri. Saka ndanosvika imba ndatanga kushanda naye mufesi uya ndisingatomuzivi. Svika ndazomuziva kuti uyu ndiye akamitisa mukadzi wangu, ndiyadana nemukadzi wangu. Handina kuti ahondo nguva nacho takangowirirana tikadii. But then tikagara iye akazouya 2020 muna February tikasvika tikatoshanda tese ipapo. Saka for 4 years kuma ndakanyeperwa ndichinzi ndakangopindirwa ndakarara ndikamboramba. Ndakazonda muno muSouth Africa 2019 ndopa ndakazomubvunza pafoni, handizivi chakangonditanga nyaya iyoyo. Vandaitanga iwewe ndimoni yadzonditaurira pari kutaura kuti wakauya kuno munhu akakupindira akakurara newe kuhope ukazongoona gotsi akubuda. Nhumbu ikatobata ipapo ndikati hapana kupedza ndakarota. Ndakatira zvokumunyepera hapana kupedza ndakarota so saka iwewe ndiudze chokwadi. Ndoba kanditi no munhu akandipindira ndichigeza akuchinja ratova statement ramba tu munhu akandipindira ndichichinja ndichigeza imini then ndichigeza ndoba kandirwisana neni akandikurira akandibata akandirepa akarara neni ndikabata nhumbu. Ndikati kuna zvakadaro papasina vanhu here pakomboni bani asi vanhu vanga varipo.
ngati kusei kana ngasara ipapo vanhu vashoma, vanhu vacho vaida kuti vazhinji vanga vaenda kuholiday ende vanhu vacho vaida kuti ndidanane nemunhu iye yanga iri hama yavo. Abo vananzwisisa vanaitanga futi nerimwe ramasuva akabvuma munhu ndakadanana naye ndangorora naye one day ndopakabata nhumbu. Yes, statement number 3. But then after 5 years ndipo ndakazowana chokwadi chekuti vanhu vakatogara vese for 5 years ende yangato vako ngati atatovatese kuSouth Africa. Ende mufesi ndakatondudza chokwadi because ndanda kunetsana naye nchiti tarisa inini handisi kushanda permanent because madezi vatangoshanda ma-on and off ma-piece job. Iwe chengeta mwana wako ndoni ndikasere nchikuchengetera mwana waye lesi ndisiri kushanda. Saka mukadzi wake wanga naye mufesi wacho anga asingaide kuti achengete mwana ende nanhasi haasitombomuchengeta, ana kana zvaari kuita ndini ndotongomuchengeta. Saka zvadaro ndakazoda kurwisana naye kusvika azoti mudhara yataurirana batazogara pasi batataura ndopakandudza chokwadi munhu so ndakadanana naye so imimi pese pamaifona muri kuZimbabwe ndaitotaura naye kutoti pedza nyaya dzako but aitoti haini ndakapedza munhu handisi kumuda taura mudhara waifona ndiripo ndatorana nemunhu ndichitaura pafoni. Abo bati ndikamuudza kowai sei wakaita izvo ndandasisakudi ushuwa pepo ndogona kwayo inini ndiri kuadhimita ndimupi mhosva yezvaakaita izvi nokuti inini ndandisina chandandinacho ndasingashandi ndaikuchengetwawo namai vangu nehanzva dzangu saka elesi ndogona kuzviadhimita. Asi ipapo futi pandakataura nenyaya mukomana chinhu mukadzi akatanga kutojamuka futi akutora zvedhivorce yamhosva ndina ane mhosva futi. Saka nyaya ndinayo mukadzi wangu ndori munhu anoti ndikataura naye nyaya tikataura nyaya even ari wrong nyaya inopedzisira yaitanga yakundipandukira then yandipandukira ini ndichazopedzisira ndiri ndotokumbira ruregero nyange ndakatadzirwa sei. Saka ndakati nini ngomana chini ndafunga kusiyana nemukadzi fikira ndakutaura pati iwe ndataura pahope kuti atazongonetsana svika tazotongorambana tazotongoudzana kuti chete yakuenda kuita yangu. Saka izvozvi pandakamira ini ngomana ndepekuti inini zvokunyengerera munhu ndaneta iti 37 years handisati ndamboenjoya marriage yangu ndikungotambura at least tiko zvinhu zvedu zvaifamba zvakanaka but handizivi. Saka ndinokumbirawo vana vemweya vanobatsira chaiko chaiko vambondivhenekawo kana vandibatsire nokuti upenyu hwangu zvararamira ndiri kuita asiri nomo ndini rimwe zimunyama ndisingahwisisi izvi zvinoitika. Saka izvozvi kutaura kwatiri kuita ndiri kutoita nemi panapa pane friend yangu iri kutoedza kunyengerera mukadzi ari haasi kutoda zvokutaura ari kutadza kuti akatotsamwa zvisingaiti but hapana kana nyaya yakati handamutuka ndamurova ndakuita sei tangotaurana pafoni tingodiscasa nyaya kusvika tazongoti saka zvakadaro ngazviperi because ini ndaneta kunyengerera. Saka mene ndokumbira kubatsira ngomana zvinhu zvangu zvakadondoomerawo ndotenda nehope mongozondiudzawo kana masenda but ameno arume ati ndatambura ndakutongotya hangu zviri zvehopedza ndazoudzwa dudziro yadzo kuti ukasiyana naye hongu wabvuma kudhivitwa naSatani plus unogona kuzototambura wese. Handakutya hangu kutambura hongu munhu wangu ndomuda asi nhauye kunyengerera iyi ndo yandaramba mulife mangu handichadi kuramba chinyengerera munhukadzi nokuti mukadzi wangu anenge asingandidi ini ndinenge ndinomuda saka zvinhu zvazondinetsa mai saka ndiyo yanga iri nyaya yatakatumirwa namukoma vedu. Hopedza vanga vachitaura vadiwa vateereri kana kuri kunzi munenge muine hopedza munenge makarota hope dzinenge dzichida dudziro, you can also feel free to come to my inbox nekuti tine vamwe mukoma vanogona kududzira hope. Vadiwa vateereri ruregerero nenhau yekuti voice note iri ranga rakati rebei ndinongokumbirawo ruregerero. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.